panguva ine panokonzi ngeZimbabwe iri ine political showdown, patikuona kuti nawo dzima constitutional amendments nawo dziri mubishi dziri kumanyisiwa panguva ine kuti dzipase through. And panguva ine there are some versions tikuona ma dossiers which are leaking, tikuona vana nosivero they are also warning the people pamusoro pe the firing of my top lieutenants vakaita sana VP Sanochwenga. Panguva ine tikuona kuti the ZNA commander Lieutenant General achautaura kutafumane oya panguva ine achitaura pamusoro aiwape kuma barracks, ataura pamusoro pekuti kumodernize the Zimbabwe National Army panguva ine ndio their first priority. They are modernizing it at a time panokonzi there are some political tensions, zvina zvina kumira zvakanaka, and they are treating this carefully just because they know at any time it can escalate. Sanapinda mashikambanyi kwa panguva ine ndio subscribe or like or turn on the bell icon. Tipita panguva ine mobile kwa mchenzi Commander ZNA Lieutenant General Ashawood Tafumane says modernizing the Zimbabwe National Army remains a top priority to ensure it stays professional, well equipped, and ready to respond to evolving security challenges. #unity, #peace, #development. Tomba developments are good panguva ine vachiti vakomana they want to modernize their army panguva ine panokonzi at a time parunyasmankonzi the situation is very tense. Anytime chinogona kungokala, they want to respond kune any security challenge ingarise against them. They want to stay equipped and professional in order to handle any situation inga take place muma barracks mu Zimbabwe, maybe ichinga mobilized on citizens or people from the same party, the ruling party ZANU-PF. Panguva ino they want to modernize, they want to equip themselves, they want to be ready for any escalation ingaitika muZimbabwe. Pinda ngome section mendo dzafungira aim kuti pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like up or turn on the bell icon.